Chichaitika. Ati, flasha. Ndokumbira kuti ndikubvunzewo kuti chichamboitika kuti musike pakucheka hembe yangu nebanga. Hembe ngayaora. Hembe yanga yaora. Yanga yaora. Saka nyuwani yacho pamacheka dhara yacho. Nyuwani yacho yamanga muda kundipa ndeipi? Handikati unotora imwe. Aiwa atifambeka. Asi mambozvitire. But hembe yachekerwa chii? Wakuchekera hembe Asi nebanga. mamboichekera chii? Ngayaora muningino wangu. Mangoichekera kuti yaora. Wosaka hembe dzaora munocheka. Ndine ndiwe yakaora. Cheka Ndine ndiwe yakaora. cheka yefuti. Gasket. Ndine ndiwe yakaora. Head gasket haichekwi. Tendoka kuda tone musana kwa vakuita semusana. Tendoka musana. Oh. Ndana kucheka nebanga. Ashara babaro. Nani? Ati manga mune banga mucheka nebanga. Asha na Arnold. Na Arnold muri tu. Asha wamuchekera. Achekwa Sha, banga racho ratopota randicheka. ayo achekwa nani Asha? Ndati chitaura zvaitika iwewe. Ora ndati kumbotaura nini. Hembe yachekwa nani? Waichekera chi? Yaora. Yaora. Saka zvangaora iwewe ungafunga kuita sei nayo? Ndada kuitora. Saka zvese zvinenge zvaora kwandiri iwe unofanira kucheka undipa zvinyuwana nditika. Handine zvimwe Ko gasket yaora. Aiwa zvese zvakaora izvi. Unochinjira kazvese. Yaora kamuperi. Ye. Ndati unondichinjira ere zvese. ndada yakanopfeka imwe hembe. Ko iri gasket raora futi. Atausuda zvakaora kwandiri. Unondichinjira ere ichi? Zvese unondichinjira iwe. Mira taupedzera nyaya iyi. Wachekera inenge hembe yakuda. Kudeka. Vanhu vangada kumuendesa kumunda ndikadakara. Kumunda kupiko izvozvi apapa. Kumunda kupi? Kuma3 uno. Kumunda kupi? Usiku. Taura zvinhu zvaitika. Hanzi chichaitika. Ko baba roye vacho vari kupi? Ko anoti apindira pachipa. Baba roye vari kupi? Chimudedza. Handidese munhu. Ko aibharurawo pamwe pasaidhi angachibharura ti. Atisekeseka ti. But hamana tautaura nechokwadi. Uyu mukomana ari mhosva yake ndechi? Unobharura hembe yangu, unobharura chii? Inyaya takuisa maoko emapurisa manje. Unobharura hembe yangu, unobharura chii? Ipolice case. Kasuka chikunde kuda icho. Ndabharura hembe. Cheka hembe munhu Kuda unokwanisa kuenda mapurisa unomangara. Ndokona wasungisa zvecho. Tiunebenzwa. Achanda kusungisa zvecho. But kuda iwewe ndambobvunza makulu. Batman. Akanoda kusungisa Asha unosungisa chinzi uchi unosungisa. Zita rakanonzani. Pesli. Chi? Pesli mwale. Oh. Saka taura mapurisa kuti yamusunge vanhu. Anoti mapundu. Ndo vakubharura ningi. Dzimba dzawo nozepa unogara. But iwe unonzi Bossman? Madazi. Boss Madamburo wadamburwa sei? Ko Madamburo Vaya robo. Vauya vari hopo apa. Kozvibhakera hazvina kubatwa here. Vauya vari hopo. Watyabanga. Asi atitokona kutozvitanga. Aiwa musatange. Hatitida izvozvo, tida kutaurirana. Asapinde ambassador unozorwa nemutemo uyu ndeambassador wePepsi. Ambassador wani. Unoti ambassador ni nichifamba na waita mhosva kwawadena. Ndiri kuvhuriri panze kuda izvo. Oti ambassador ndifamba kuvhuriri panze. Kuda wadena. Bana. Aiwa handisi kuramba. Hanzi wadena nyaya yako iyo hanzi wadena. Ndonopfeka imwe hembe. Tonopfeka imwe hembe warati iwewe wati hembe wandibvisira hembe iyi nokuti yakabharuka handitika. Hausi kuda kuona ndakapfeka zvakabharuka handitika. Right. Ichi chakabharuka ichi. Dauti ndondichinjira ichochi. Chemukati. Ndawanda kwaEvha kakuti. Ndiende kwaEvha. Tombo takataita zvako. Head gasket ida uchinje. Head gasket. Undochinjira zvese. Ati musamatime unozvanda kunozungisa zvecho. Achapi. Achapi. Unapa magambo. Sure, madam. Mira. I can go to the police straight away. To sue you.
Iyo address yako inonzi aiwa iwe unongoti wakabvunzwa unogara panhamba unotogara panhamba ani kujabuna jabuna inambani haina namba Ripapka. Kurotsvaga papka. sadaro Saka nyaya apa tawirirana ndi wavareke. saka patawirirana ere wavaregerere ndofamba nechibundu chakadai Aiwa ndati ngatiwirirane. Pesli na mapundu enda mukati. twapinza mukati ere pesi namapundu mwale wena mapundu dzokupinzai chipo hembe yachakanaka umbe yakabharuka inochinjei Hands padeni dzirito. engapoera torai Arapira padeni. ausudai saka wanoda kuti afambe neindiani murodi mezo iwe ausudai wanoda kuti afambe neyakadai ndiani yani ndati wanoda kuti ambofamba neyakadai ndiani Ndokupa iwe madeni. Kuramba iwe. kwakupeka futi emubhariro yake yakaora Aiwa arapira. emubhariro aiwa iyo kuda vanhu vakujairira mira kuda kuda wedzoka katipedziseka zvatikutaura dzoka apa pinda mukati kani dzoka kunoku kuda wangafunga kuti asini vana vanava handi vanibharira hembe vakanditorera mari yangu wautorera mari vanitorera $20 wakawana $20 ndasevenza pandatimba mugadheni awaona chichachibhanditi Avakanganisa kodati $2. Mozinawana zvizvangu vanibharirira hembe kushanda washanda but basa rao nderepundo. iye une gasketi ra gasketi gasketi mune gasketi iri mukati aiwa mukati Iroro gasket racho. irori ndo gasketi rangu magasketi nawo dzoka kani kuda Anotora rimwe. Vanotora rimwe. Anongonoka mamba reserve. dzoka riri pareserve kubuda mudhamu gasketi matione gasketi kutorwa papi dakuona gasketi kubuda papi ano mirapo meni iri gasketi sei usina kupfeka gasketi ro handipfeke seusina kupfeka anokuita sei anotsikinya ndikapfeka tutu ndosaka ndichida mashoti mukati magasketi nawo iri gasketi asi une mushina mombe wakani ndikadora kayo ani akadora nako mudhara akadora nako kwete zvekumbonyekerana asi Iyo gasket yabuda. Tore Mbare tirakidze. tinayo handi wakatengerwa 30 magasketi iwo Kika watora ka gasket kaki watsara. Radeze press kankari pa wire. Kanobiwa. Kiki. anotora rimwe gasketi rovakaona iyi siya iri gasketi unotora rimwe Sapasa. aiwa uya kunoku Watsara la Wedzera. majabuna akawanda majabuna ako rimwe rekuda kuenda kupapa ndakundotora kune rimwe jabuna manje riri kupi apapo papi 52 pani pawedzera uri kune mamagasketi awakatengerwa naClinton nabosi Clinton watengerwa mangani akanditengera tu watengerwa 30 meni Iwe 50 majabuna uyo. Muna ne 50 majabuna uyo. ndondotora rimwe racho amwe manyuwani waone manyuwani aripo upo manyuwani aya saka anokuswinya mushini wako aiwa nini manje ka Koseyo sina kugoga. aiwa mushina muhombe manje mushina mombe saka zvinondibata chidzorera gasketi uyu anodi kudzorera gasketi anodi kudzorera gasketi saka ndo drop yako mazuva ijabuna ijabuna harisiwanika isechero ndinogara zvinhu zvangu mune masini futi mune mai toni
Toni. Vura. Ah, mira ndakona tumune chi. Ndakona tumune chi. Chijo, burisa wani. Chijo. Izvo hapana munhu anogona kunzi hanzi Chi. Wakambowashandisa kupi? aya kunani ranga riri bhokisi rakazara rakatopera rakatengesa mumadhudhu. Oh. Toni. Jabuna ripapuka. Jabuna ripapuka mudara. Awaita pokuda. Chimotendoka tone musana. Hapana, hakuna chinhu kwako. Ndotendoka. Asha. Ndobharira iyo Asha nani ndanabharira. Asha naano. Saka koishete munhu yamabharo. Isusu macho. Atona hembe wopo asingada kupfeka manje. Pfeka imwe sheti. Saka unovuga kuti chichanopfeka ichi. Chachikurobo icho. Asi. Midzokera mashure meni. Paushamwari hwedu tingatana werezvezvo zvokuti unobvarura mumwe munhu hembe yake yanenge akapfeka. Zvakapano kubvisa chiende. Ndana rakada kubvisa chiende. Iyeyu. Ndizo zvimwe chete zvangofanana. Watozvikwa. Chikuitika ndevire mudara pane imwe nyaya iri kunetsa ya mwale nabasa. Saka tenda Mbare police kana student 1 Peter site. Ndivasungisa Mudara mira taura kataunzwa. because even Gadzokera mashure kumeni. Tiza chiko mira akutora nyaya dzedu ka 1. Ngatikurane ande. Muri kunizwa ere? All right. Jabuna nditatire papka. Ndikupa. Mara ona ngajita. Andisati Jabuna riri papka. Imati kune mwe mandwindwi ari ku 52. Ariko kune mangani? Kune 2. Kose musina magoka izvi. Sales anondisinya. une blambi wewe. Unandotora. Mirani manye mira. Nyata kuti awanda mama kubira kwenda. Oh, maira ubwo kuda. Kuda manisati dzoka kuno manyata kuti. Kochiwo. Dzimwe nyaya dzisidze majabuna. Vakutorera zvinhu zvandopfeka izvi. Unotora mandwindi wako. Mirai. Ihembe ndiyajoka itrasi rajoka. Yo. Itrasi rajoka.